Mwana wa former president wenyika yeZimbabwe the late Robert Mugabe anozivikanwa nezita rekuti Bellarmine Chatunga ari muusungwa kunyika yeSouth Africa mushure mekunge ane chiitiko chaakaita pamusoro apa garden boy wake. Nawi chitenderedzwa chiziviswa munyika yeZimbabwe zuva ranhasi poziviswa nhau yake yekuti okumbira kuti aitwe deportation mushure mekunge panhau yake iri kutongwa pari kusanganisira nhau dzekuti anga asina mapepa akakwana kuti ave mugari wemuSouth Africa. Nova iri nhau yatayo tikabata pana paYouTube channel yenyu yeHarare Networks, where we give you the social commentary news which is happening around Zimbabwe. If you are new here on our channel, kindly support us by hit the subscribe and also turn the notification bell and like our videos. Today we have a news of Bellarmine Chatunga Mugabe arikuzi iye panhau yake arikuda kuti igotongerwe kunyika yeZimbabwe sezvo accepta deportation. Zvinova zviri kuonekwa nevagari vekuSouth Africa kuti mwana wa the former president weZimbabwe ari kuedza kuda kutiza nhau dzeutongi hwekutongerwa kunzi akapotsa aurayisa garden boy. So nhau iyi yotaurwa chiziviswa kunze madzipepa nhau akasiyana-siyana zvichinzi a recent report indicated that Bellarmine Chatunga has offered to plead guilty and accept deportation in what appears to be an effort to avoid a full trial over an attempted murder against allegations. Well, details continues to engage this report legal strategy has already sparked the conversation, and not just about the individual case but also the world implication for accountability due to processes and public confidence in legal system. At its core, the situation highlights an tension that exists in many legal frameworks. The balance between efficiency and through justice play agreement, including whose involving deportation are not uncommon in certain judiciaries. They can reduce court backlog, save time, and offer a quick resolution for all parties involved. How when the charges are as serious as this case, such outcomes can feel uncertain to members of the public who expect a full examination of these facts in opening court. Some observers the idea of resolving such a grave allegation without a complete trial raise concern about whether justice is being fully served. A trial is not just about determining guilt, it is also about transparency, allowing evidence to be tested and giving a victim and the public a clear understanding of what happened. When the process is shortened or avoided, even through legal means, it can leave lingering questions. Muri yeZimbabwe ndo zvinhu zvokutaurika, ndo mashoko ari kubuda pamwana president kunzi anogona kuitira kunzi abvume mhosva kuti anoibvuma kuSouth Africa and osangana nemutongo wekudeportwa kunyika yeZimbabwe. Nhau yake yonzi iri kutongerwa kunyika kwake. Zviri kuonekwa neveruzhinji kuti akauya munyika yeZimbabwe sometimes vana veZANU-PF ava anogona kungobuda mujeri zviri easy. Zviri kuonekwa nevakakanganisirwa hama yavo panhau dziri kutendedzwa dzichiziviswa. Ndizvo zvimwe zvataiva tikakuzivisai maererano nepost iri kutenderera ichizivisa pamusoro pedeportation yemwana wa former president Robert Mugabe. And also nhau yake iri kunzi kudzorwa matare edzimhosva mushure mekunge paonekwa kunzi zvizhinji zvekufambirana nezvavabvumirana apo paikudzorwa musi wa17 April 2026. Ndidzo dzimwe news dzataiva tikabata on our Harare Networks, where we give you social commentary news, best updates dzatinoona nadzo pano paYouTube channel, your best YouTube channel. I thank you for keep on supporting our YouTube channel.